Varume, chimbopfuurirai nebasa rokutsvaga iri sokuziva kwenyu. Ini zvandigombera chaizvo. Ndichamboenda kumba ndimbondoteerera ndakazorora. Ndinogona kusvika kuno chero kanguva kandinenge ndonzwa mwoyo wangu zvakanaka. Vandudzo vakapfuurira nokutipa mazano uye zvataifanira kuita. Vakatorana nomudzimai wavo ndokuenda kumba kwavo. Vaya vamwe matikitivha kusanganisira navamwe vakanga vabva kumwe vakauya muhofisi. Izvozvi vakanga vabva mukuongorora matayi emotokari yangu. Mumwe akatanga anditarisa chaizvo ndokuzonditi, ko, vachinovava, matayi emotikari yenyu makaatenga kupi? Kwamakatenga ikoko ndiko kwakatengawo munhu aiva naYuna. Tinogona kundonzwa pagaraji iri kuti vakatengesera matayi aya kuna ani kunze kwenyu. Zvingatibatsira izvozvo. Muchinda uyu ndakamutarisa nemwoyo sviba ndokubva ndamuudza kugaraji kwandakatenga matayi angu. Raiva mumoja makare. Pakarepo vamwe matikitivha vaviri vakaenda kugaraji rakare iroro. Vaida kuona kana kuine munhu ainge atenga matayi akadaro ayo mukati memwedzi miviri yakanga yapfuura. Takasara muya tichitsanangura nekuongorora zvatakanga tabva nazvo kugomo rechidzura. Nokuongorora umbowo hwatsvakai. Tafa akabva asvikawo kubva kwadzere kwaakanga aperekedza tsvakai. Uya mutikitivha wechikadzi akanga abva kune rimwe dhorobha. Ndiye akatanga kupa zvaaifunga. Ini ndinoona kuti kana Yuna achiri mupenyu, pane munhu waaswera naye, apa ndobva azoenda naye zvekare. Kwavakaenda hapana achaziva, asi vari vose nazvino. Munofunga kuti vakaenda kundoroorana here kana kuti ichiri pikiniki nanhasi? Mumwe ndiye akamugamawo nomubvunzo. Zvokuroorana sokuona kwangu hapana. Mwana uyu angangodaro apinda mungozi chaiyo. Mai vake vatitaurira mukomana aichimunyenga. Munoziva here kuti kana mukomana akanyenga musikana haaregi kusvika pamba pomusikana. Zvino haana kuonekwa nezuro wose. Ko, munoti mukomana wacho dai akauya aikona kuonekwa here? Aigofamba nomuvhu here? Apa vamwe vose vakamboti tseru kuseka. Iniwo ndakangoti nyenyenye zvishoma. Ko, mukomana waYuna iyeyu ari kuchikoro here? Eye, chipi? Tafa akanga ava kufarira kuti achienda parunhare. Akanzi ari kuchipenga secondary school uko. Mukadzi uya akanga atarisa mukabhuku kake. Nenguva isipi Tafa akanga abata runhare kuti abvunze. Akanyatsoiti chapu ndokuikurunga achibva ati panzeve tsii. Hofisi yamapurisa. Moja Tafa pano. Tinobvunza kuti mukomana anonzi Silas Mugo aripo pachikoro here nhasi uno? Minduro yakamboti nonokei kuuya, asi Tafa akaramba akabata runhare achizevezera nesu dzimwe nyaya. Paanozvinzwa mukomana uyu nhasi, kana aripo anovhunduka. Anodzoka oti kunyenga vasikana hakuna kunaka. Apa tose takambosekerera zvakare. Takazoerekana tonzwa Tafa ava kuti, ya, aripo chaizvo? Mubvunzei kuti zuro akaswera kupi? Ya, mubvunzei kuti anoziva here musikana anonzi Yuna? Pakamboperazve kamwe kanguva kwakati zii. Ya, mamubvunza nai? Mati asekerera. Ati anomuziva nai? Chii chake? Ya, mati ati anoziva kuti ari kwaSajen Ndudzo. Muno mumoja nai? Tatenda. Tafa akabva atsveta runhare rwuya ndokutanga kutirondedzera zvose zvaainge anzwa. Silas Mugo
ainge ari pachikoro, apa zvakare ainge aswera pachikoro pake apa pazuva rakapera. Haana zvaaiziva kunze kwokuti musikana anonzi Yuna aimuda, asi ainge asati adiwa naye. Aiziva zvakare kuti musikana aigara muguta reMoja kumba kwaSajendudzo. Tichakayeverwa kudaro, vaya matikitivha vakanga vaenda kugaraji kundobvunza munhu akanga atengawo matayi akafanana neangu vakabva vadzokawo. Vakauya navanoshanda mugaraji kuti vazoona kana matayi emotikari yangu ariwo chaiwo ane samburi yavari kuda. Paiva nefungiro yokuti zvimwe motikari yangu ndiyo yaiva nemhosva. Pavakasvika vakanditarisa kwazvo kuti ndee. Vegaraji vakazvishaya kuti ko, motikari yomupurisa watinoziva yaita sei chaizvo. Vakangotarisa ndokubva vataura pachena kuti hongu aya matayi takatengesera kuna vachinovava. Vachingotaura kudaro, ose matikitivha akabva ati kwandiri maziso je. Mubvunzo waiva mumaziso avo ndowokuti, saka chinovava chititaurira kaa kwakaenda mwana. Mavhiri emota iyi ndiwo akanyora paya pakaswera mwana. Ndiyo mota yakatsika paya paakaonekwa naTsvakai. Ini handina kutaura chinhu panguva iyi. Ndairwisana nehana yangu yairova zvokunge ichanzwikwa navanhu vose. Varume, hapana zvatichaita apa. Handei nemota iyi kuvaongorori vamatayi vagoenzanisa gwara rakaonekwa panzvimbo iyoyo. Handiti tatorawo ivhu rayakatsika. Handiti tatorawo nesora payakatsika. Imi vegaraji, chiendai zvenyu. Tatenda nerubatsiro rwamatipa. Uyu ndo mumwe wamatikitivha vakanga vauya kubva kune dzimwe nzvimbo kuzotsvaga nyaya iyi. Ini ndakatarisa pabhuti paya ndokuona pakapfigwa. Kana munhu mupenyu achinge achiziva chimwe chinhu iye oga, anonzwa mwoyo uchiti taura, taura, taura. Dai ndaiva munhukadzi, vaingozoona ndoti tsanza kuzarura pabhuti kuti zvipererane. Asi kusazarura kwandakaita hakuzi kuti waiva ushingi kwete. Ndakanga ndavhiringika. Ndakanga ndava chitunha chinofamba panyika. Ndaiziva kuti chokwadi Yuna arimo. Pandakaona voityaira kuenda kwayaindoongororwa, ndakasara ndakamira ndichinzwa ivhu randainge ndakatsika richiita serinobaya-baya mutsoka dzangu. Ndakashaya munhu wokutarisa. Ndakakwenya musoro asi pasina paivava. Mabvi aidedera. Ndakazvibvunza ndoga, munoti vangazarura bhuti here? Handiti vanongodawo zvavo matayi chete? Kuti vangawana kii dzesipeya here kuzarurisa? Asi kana munhu akarasa kii, gariswa anopiwa imwe zvekare, saka vangangozarura ka. Ndichakayeverwa kudaro. Tafa akauya kwandiri ndokuti, varume, ndanzwa mamwe manana chaiwo. Kwanzi Temba ati Erina ndiye anoziva munhu akauraya Yuna. Ati iye anoda kuti azopiwa mubayiro iwoyo. Kufa? Tose takashama namazwi atafa aya. Takamira takashama zvokuti munhu aisvikapo aifunga kuti takamirira kutariswa mazino. Apa handizivi kuti nyaya iyi yakanga yabuda sei. Somutikitivha ndaifanira kubvunzisisa kuti ndinzwe kuti Yuna akanga afa sei, asi ndakaziva kuti ndinika ndinaye. Ndini ndaiva nechitunha chake. Ini ndakanga ndaswera naye. Nyaya yokufa kwake ndaiida chose, bva ndakashaya kuti ndotii pakati pavamwe vangu. Ndakambozvibvunza kuti ko, iye zvino ndichiri mupurisa here kana kuti ndangove rombe zvangu? Ko, basa raiita vamwe ndaifanira kuriita sei? Wati Yuna akafa? Mutikitivha wechikadzi uya akamira akabata chiuno.
huro yake yakatesva ichienda kuna Tafa. Ndizvo zvataurwa naTemba izvozvo. Muhana yangu maiita somune chimwe chinhu chaiti bhidhiri-bhidhiri. Tisina kudavira rimwe shoko, vandudzi vakabva vasvikawo kubva kumba kwavo, isu ndokubva tanyarara zvachose. Mumwe nemumwe akashaya kuti otaura nyaya yakadai kuna vandudzo sei. Chinovava uya pano mushoma. Nyaya yorufu haigoni kungoitwa machari mhiri. Chinovava uya pano mushoma. Ndakaenda kwandakadanwa navandudzo. Ndakaendako ndakabata ura mumaoko. Vakasvikonditaridza mafomu angu eporomosheni ndokuti, iye zvino hatina nguva, asi kana muchinge mapedza nenyaya iyi, ndanga ndichida kuti ugozoazadzisa kuti nyaya yako irege kuzononoka. Hapana zvatakaita, asi takangodzokera kuna vamwe pasina zvandakavataurira. Tasvika kuna vamwe, vandudzo vakabvunza vachitura mafemo. Ko, mava papi nenyaya iyi hama dzangu? Vakanga vakamira pakati pedu kuti dzuu. Ndebvu dzavo dzainge sedzakanongedzera kwandiri, nokuti ndiko kwavaifunga kuti kuchabva mhinduro inogutsa. Mutikitipa wechikadzi uya ndiye akangovati, haiwa baba, kumakwishu uku tichiri mugwara zvedu, asi kushayikwa kwomwana uku kunenge kuna mashura mukati. Kana tichinge tamuwana nhai, makafanira kupira nokudira midzimi yenyu zvakanaka. Kanganise, pane chimwe chinodaro chichinetsa mumba menyu. Ko, mai vomwana uyu vari kupi? Iyoyo ndemwe nyaya mwanangu. Takaparadzana namai vake, mwana uyu achiri rusvava chairwo. Akatozorerwa nemukaka womugaba. Dai zvanga zviri zvokuti tanga tapedza nenyaya yatiinayo iyi, ndaikutsanangurirai mose. Tafa navandudzo, neni takada kuti timboenda tose kundonzwa zvainge zvataurwa naTemba, uyo aiti ndiye anoda kutora mubayiro we$200. Patakangoti tisimukei, vaya matikitivha vakanga vaenda nemotokari yangu kundoongororwa vakabva vapinda pakarepo ndokuti, Changamire, zvanzi huyai nekii yebhuti yemotokari yenyu. Uku ndiko kupera kwechitsauko 12. Ndatenda nekuteerera kwenyu.